Hello guys, kam katuni kaya kaya ni zingwe nao. Ketina abu tisa nyuzi. Nyuzi zino uyu. Zino fundu tisa nyuzi zikuti. Haka na inini ntori pa shock. Guys, don't forget to subscribe mama. Like, kutroti. Musa sari randitika. Okay, ketina abu tisa zingwe nyuzi. Harukuta anzi Mai Titi waka uraisa munu. Anzi Mai Titi waka tuma mamonya waka ponda munu. Sika guys, irukuto pisa. So guys, jinzi re mega. Hansi saka pfeli akaponda munhu here. Ini kaninga kuti 100% but ndakazvudzwa nemunhu ari kuti ane proof nazvo. Saka ipapo ndauti munyatso upabatisisa. Ndiri kuti zvanzi ane munhu wakatumira vanhu. Munyatso kubata ipapo. Because mangwana tidi kuspread the wrong information. Inini ndakaudza nemunhu waipinda naye mumagombezi. And the moon here can do the country different days, same statement. Yeah. I'm telling you, I can't always have money here. I'm saying, I'm not going to go to the moon. I'm not going to go to the moon. But I'm not going to go to the moon. Park official, I'm going to go to the moon. Chico chinon chinimbi junior the utombori chinimbi chaye taiko na kupa attention the uri chinimbi wo mashiwa shiwa kadungure taiko taifunduka kana kuti uri hama yako umata unotangira pakuti unotora zitare mbinga iwo usina kana sendi wo. Matter, not a dunk, I come back on the superstar and bink. I was not gonna do you.